Tinokugamuchirai with the Gospel Chariot channel. Tinotenda Mwari akatuma muranda wake pamazuva okupedzisira St. Paul Mwazha weAfrica. Tinoda kudzidza muchitsauko chino ichi tichitoramo the Divine Commission of Paul Mwazha of Africa part 1 zvakaitika mugore ra1933. Hanzi nemuranda waMwari ndinorangarira rimwe ramazuva ari masikati mugore ra1933. Wakanga ari mwana mudiki kwazvo. 1933 mukaka kuita makore kubva 1918. Tichaona kuti wakanga aine makore 15 years of age. Saka mu 15 years of age tichaona kuti mwana muduku kwazvo. Baba vake vakanga vafa, Joseph mugore raMwazha. Asi muranda waMwari anonzwisisa nokuziva kuti mai vangu ndiwo mubereki wandasara naye panyika. Zvino kwaitonhora gore iroro. Yakanga iri nguva yechando kuchitonhora zvakanyanya kwazvo. Mukaverenga paindaneti, it's one of mawinter seasons akatonhora. Akatonhorwa muranda waMwari. Akati no, regai ndindokumbira amai vangu Saramina kuti vandipewo mari 25 cents kuti ndindotengerwa juzi rinodziya warm jazz navahuchu kuHarare. Toona kuti achisvika pana mai vake kukumbira, mai vanoramba, zviro kwazvo vanoramba. Muranda waMwari unozivisa nokunzwisisa kuti kuna Mwari kudenga. Zvino wakainda kuseri kwemusha pamatombo aripo, kwakubva andoti gwadagwa kwakunamata. Zvikanzi, oh God, you who are my Father in heaven, I don't have a father on this earth, for you took him away. Please talk to my mother that she feels sorry for me and give me the man that I've asked for to send off to Harare by Mr. Uchu for a warm jazz. Mwari baba imuri kumusoro kudenga. Ndimi baba vangu. Handina baba pano panyika nokuti makavatora. Zvino taurai namai vangu Saramina kuti vandinzirewo tsitsi, kuti pewo mari ndindotengerwa juzi rinodziya navahuchu kuHarare. Akanzwisisa kuti kuna Mwari kudenga. Yes, I don't have a father, but there is my Father in heaven, God who is in heaven. Ndomva aenda kundokumbira, akafugama kuna Mwari. Tiri panguva yakafugama ari kukumbira kuna Mwari. He went to God in prayer. He talked to God in prayer. Not just prayer, but also in faith. Tikaverenga Matthew chapter 21 verse 22. You know, whatever you ask in prayer, you shall receive it. Whatever you ask in prayer, you shall receive it. You will receive it if you have faith. If you have faith, chipi nechipi chaunokumbira kuna baba unochipiwa kana muchitenda. Wakaenda kuna baba nomunamato nokutenda. VaHebrew chapter 11 verse 6. You know, pasina kutenda hazvigoni kufadza Mwari. It is impossible without faith. It is impossible to please God. And whoever comes to him should know that God rewards those who earnestly seek him. Hazvigoni kufadza Mwari pasina kutenda. Asi wakaenda pamberi paMwari baba nokunamata akati, Mwari taurai namai vangu Saramina. Chinondinakidza achakafugama akanzwa mai odedzera, mamvura. Zvikanzi kurumidza kuuya.
utore chirongo uende kutsime undochera mvura, ugari ndokupa mari yawakumbira undopa vauchu. Kurumidza zuva risati ravira, kurumidza zuva risati ravira. Akasumuka pakanga akafugama. Tikutaura nyaya kuti waenda kundofugama kundonamata kukumbira kuna Mwari ndomva apuwa adavigwa panguva iwe, achisumuka achimhanya achinotora chirongo, asi haana kungofara bezi kuti mai vandipa mari. Wakaziva kuti baba vari kudenga vandakumbira ndivo baba vataura namai, nekuti wakati taurai namai vangu taurai namai vangu Saramina kuti vandinzire tsitsi. Ndokumva Mwari baba ari kumusoro kudenga ndokumva ataura na Saramina. Saramina ndokumva nzwainzira Mwari kwakumva mumwoyo mundobva zvazadzikiswa sezvakanga zvakumbwa nemuranda waMwari ari kuseri kwemba. Haana kutaura namai, wakataura naMwari kudenga. Tiri kunzwisisa here kukosha kwokunamata? Tiri kunzwisisa here chinonzi kutenda? Faith. This is what we learn from his life. Poor Mwazha of Africa. This is what we learn from his life. Tinofanirwa kuti tigone kunzwisisa chinhu chinonzi kutenda nekunamata. Isu nhasi savateveri vaPauro Mwazha weAfrica tikapererwa, tikarwarirwa, tikashayiwa, tinoenda kunani? Tinokumbira kuna Mwari uye tinokumbira tine kutenda here kwokuti tikakumbira Jehovha Mwari unotinzwa ari kudenga uye unopindura. Muranda waMwari unoti asumudza chirongo akamhanya akaenda achitenda Mwari nzira yose. Ndinokutendai Mwari Baba, ndimi mandipa mari iyi. Ndinokutendai Mwari Baba, ndimi mandipa mari iyi, ndinokutendai. Achidzoka akapuwa mari akandopa vauchu, juzi rikatengwa. Hanzi kubvira musi uyu ndakabva ndaziva nokunzwisisa nokugutsikana kuti zviro kwazvo Mwari Baba ari kudenga vanondida zvakanyanya uye ndiye mupi wezvandinoda zvose. Tinoisa Mwari kumberi here, God first. Kana tinotanga kuti kana tarwarirwa tinofunga profita, tarwarirwa tinofunga mufundisi, tarwarirwa tinofunga bishop, hazvina kushata. Asi tikazviita nekusatenda, tikazviita tisina rutendo, tisina faith, hazvigoni kufadza Mwari. And God answered with little or no delay. Mukaringa part 1, I knew that God answers my prayers with little delay. Nokuti it was instant, immediate. Achingo asina kuti amen, Mwari Baba wakanga watopindura kudhara. Ngative nokutenda, titevere makwara emuranda waMwari Pauro Mwazha weAfrica. Tifambe nomo sezva akatiratidza pakunyora bhuku, nokuti yakanyorerwa isu kuti tidzidze, tiverenge tidzidze, tisangoverenga tichimhanya kuti wakazokumbira Juzi, mari yeJuzi akapuwa Juzi. Zvikadini, what does that imply to our life? Can we borrow that into our life? How do we apply that in our life? The current life, kuvana vako, kwauri iwewe, kumukadzi wako, kumhuri yako. Kutenda kuna Mwari, kutenda kuti Mwari uriko uye unopa vese vanouya ari vachikumbira, kutenda kuti ndikapfugama ndikanamata, chipi nechipi chandinokumbira kuna Baba musi raJesu, Mwari Baba anondiitira. Uye ndo pane kufadziswa kwedu nekufadziswa kwamambo Jesu zvinoratidza kuti tiri varanda vake, tiri vadzidzi vake. Kana tichikumbira, tichipuwa, tichirayira zvichiita, naye unofadziswa nazvo. Tinobva tava vadzidzi vake, vateveri vake. Let's stay tuned for the next episodes. God bless you. God bless Africa. God bless his priest, Paul Mwazha of Africa, as we celebrate 106 years of age. Tinotenda.